Unonzani kweyo? Ya. Ndonzi tomato kana ndi baba Dodo. Nogara? Mazano ndogara pacheya no. Ngokwe ndinobva. Ndogara kuodha ifirizi. Pa side pe Roma. All right. Nemakore mangani? So far ndi 26. Unotambira kupi? Ini ndotambira Zimbabwe ndovanza kutofamba hapana pekisa ndasvika. Saka zvivaro zvawadya zviri kupi? Nechinyepurano akatarisa nechisa momwe. Kusaona kwenyu ndo kwendinenge ndibhadharisa ikoko. Chidiki kana bhodhoro neridya kusvika rapera ndobva ribudisa futi nemunzeve. Zvekudaro? Zvotoitika izvozvo. Kwete zvokunyepa. Une mukadzi? Ndine 2. Unovadi? Zvine 2 vakadzi. Zvekudaro? Kugara nawo ndivachengeta vese. Saka kana vanhu vachida kukubate une foni? Foni haishaike. 773668573 773668573 ndidzodzo dzirambe. Zita rako chairo? Zita rinonzi Emmanuel Banda kubva kuMalawi. Emmanuel Banda. Kana kuti chi? Kana ndi tomato baba Dodo ayama nickname yedu basa anopinda muvanhu. All right. Uzi ukazopinza zita chairo tine zvikwereti. All right. Ko unofamba naye ndani? Uyashanga. Uyachiritodzidza uyu sofa tichide ane zita rakareba tichiruda muti Mr. Sadza Gomo Supu Dhamu Chingwa Hovhoni. Rake kana kuti Gucci. Rake anokwanisa kuzitaurira ega muromo nawo. Ko zita rebasa? Ndiro ndataura kuti Mr. Gucci kana kuti Mr. Sadza Gomo Supu Dhamu Chingwa Hovhoni. Ko hairstyle wakairwa upi? Iyi sofa inowanika kuZBC. All right. Apa makananga kupa? Apa hatingotenderera mbotsvaka mari zvino. Maona mari izvo aranasi? Sofa tichangotanga hatisati tamboisa kana something. Saka muda kundikwadza manje nini? Nechima. Muda kunditsosa mari yangu ke? Aiwa, hatitsotse haina kuti ndiwe tiri kutotsvaga. Togona mbofinisha zviri ne1. Handi mavhura mazizo ndimbokunyeperai makatarisa. Ungati mangira zini. Apa ndopaudari muchinyatsa kuvhura maziso.